vanhu vanona matera mbaimba chimbo chechechi penitenzo muchimbutirana ikoko handichadao zvakaaa garirai chaizvo muchimbutirana ikoko zvatopera ipapa handichada Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Wanani vianda ikangan mina na makosa anasema ndiwani ama nasi ya mauza kwezi aiwa hauni ama zekuarume noga kana makuti bikesho tukazike mubike yakati wande usazowanyima ukama wenyu wakamira sei pano aiwa musatambano dzenyu maoko ba ndane kuti hamusi kuchechi nyasi usununguka izvo akanakana weitenzo wematari mwana zvapera hazvo musasataura ba churikira matari iwape mubvunzo matari akuda kuitwa nachangamire matari asekuru zvamunoziva munoti hongu zvamusingazive munoti kwete nguva nemukana kuzobvunza nekupa zvichemo muchaupiwa hapana chamunotsanangura kana matari achiitwa muchazotsanangura kana mapiwa mukana napanzwa basi hatina zvizhinji ndomazwi anenge awana chake chekuda kudaira anotenderwa kukurumidza kudaira nekuti dzimweni dzenguva dare rinoitwa asi rekanangana nemunhu umwe kana nevanhu vatatu kana vashanu kana mesi saka anenge asangana nedambudziko pane zvandiri ndichitaura zvobva zvirizvo ngazvidairike nemunhu wese mukati memusha wenyu mune dambudziko rekuti vanhu vanoparira zvisinganzwisisiki muna vanhu muno wakatowandisa zvatabva kutaura manje manje daira izvo nesimba
hapana asiri kunzwa tanganira ari kutaura zvinonzwa nemunhu wese asi dairewo zvatinoita. Mukati mezinzare kwenyu munofiwa zvisinganzwisisiki. Asi kufiwa kuri kuitwa mukati memusha wenyu maita zvedambudziko rekuti vanakomana kana vanasikana vagone kuvaka misha inoita zvinyaya. Anenge apinda mukati memba wese anobuda asi vazhinji vacho havamo dzimba dzacho imomo. Nedzimwe pwere ndumurwa diki dzimwe dziri kuparara zvisinganzwisisiki. Nechinobatwa mukati memaoko hakuna chinofamba kana chinoendeka. Asi mukati mekurarama mumusha wakuru mumusha menyu maitwa chikaranga chaitwa mukati memusha wekwenyu. Asi chikaranga ichocho nhasi hakuna achaita chikaranga chipi. Asi kune vanhu vakanobata mukati memusha vachiti vari kugona kuzvibatsira asi hapana zvavakaita. Nhasi unorava dzudzo nedambudziko badzi mukati memusha wekwenyu munobanzwa. Hakuna achafema rakanaka, munhu wese akufema mweya unopisa mukati medzinzere kwachikandami. Hakuna kwamuri kuinda mukuramba muchitenderera panzvimbo imwe chete matenderera madzungaira maneta. Asi chiri kuzowanikwa zuva remangwana ndo pasina. Muri kupanzwa? Saka mondiregererawo kana ndichinge ndakukurukurawo mazuva andoda kukurukura mukati memusha wekwenyu. Maka mukati memusha wekwenyu vamwe vakuru vakadzama mukati memusha wekwenyu wanira vakasiya vakabata mukati memusha wekwenyu. Vakasiya vaita mhiko dzavo dzakazopanduka mukati memusha wekwanhu. Asi nhasi pane varipo. Aiwa kana musingasekerere ndisekerere. Pana akusiyana nayo. Ndochisiya hangu. Ndochirega hangu moparara zvenyu. Izve. Hazite. Ndosiyaka muchiparara. Aiwa. Ndinosiya muchiparara. Changamire. Ndazvinzwa zvangu. Hazviiti kuti muparare. Asi nhaurwa yandinoda kutaura mauya nemhuri dzenyu ungwarwe. Mauya nengani pano. Mauya nengani mhuri dzavo baba ava idzingani nemhuri dzababa ava ingani. Vasiri. Ati vana vavo vakabereka vangani. Vari vatanhatu. Vana vababa ava ndevapisimudzai maoko tione. Ya. Makambofambawo here mukati mematare kana kuwafugama? Makamborinzwawo here mamunofamba kuti baba ava vane kubata-bata kwavakaita vachiti vari kunatsawo upenyu hwavo? Makambozvinzwawo here kuti vane mishonga yavakanga vachibata mukati memakare-kare kuti nhasi? Mukaitei nazvo? Zvakanaka. Wambarume handini ndamunzwa muchiti kwete sekuzviyira kuti mune muromo. Maibatire mishonga yakaipa inozopanduka mukati memusha. Ndaibata ndichizoda kuti ndiwe ndinogarawo payo pabasa. Pirikira tinzei. Hanzi hangu ari kuti ndikwanise kunge ndichigara pamushando kwenguva yakareba. Kutamburawo kuri kuita mhuri dzekwenyu muri kukuona we? Ndiri kukuona. Kuna akakutaurira here kuti mishonga yenyu yakapanduka kare? Hongu. Mukaitei nezvazvo? Ndauti mishonga yacho handichaziva kuti ndakairasira kupi. Ichibva yapera yakadaro? Ibva yandoperawo zvakandodaro. Munozivawo here kuti mwaka wenyu wekurarama padzimba uri kupfuura zvishoma nezvishoma? Hanzi munoziva here kuti nguva yenyu yekunge muri panyika iri kuenda ichiganuka iri kupera zvishoma nezvishoma? Aiwa tinotenda. Mungotendei? Munoda kufa? Mungoda kufa? Handisi kuda kufaba. Munoda kurarama? Ndoda kurarama ndiri zvino muchikupurira mhuri dzenyu idzi chokwadi chaicho kuti makafamba makadini mukaitei? Ndambomwowo masisi tichipedza ipapo tichienda pane mwe. Hanzi udzai vana venyu zvakaitika. izvo ndaita. Kuti
chii chakaitika kuti ndizodaro nemabatiro amakaita anzoudzai pwere dzenyu dzekuziva. Inini kubata iko ndakaita wana wangu Isayo manje ndida kudzivirirawo pamusha ndandachelerawo pambapo usingazive kuti zvinopanduka. Ndichizoti ndiri kubasa ndakapuhwawo nomumalawi mushonga wekuti ndigare pabasa. Ndakagara pani pabasapo wana wangu usingazive kuti mishonga iyo kaibata inopanduka. Ndiri kutaurira wana wangu. wakomana atadza haashorwi. Dzimwe nguva unotadza usingazivi, dzimwe nguva unoti uri kugona. Zvakafanira nepamauya pano mungaziva zvose. Chero nemi munogona kusangana nazvo. Saka dzimweni dzenguva ukaona munhu apopura chokwadi chake mungachimubatira chigumbo iri. Varipi vaya vakapopura chokwadi musuya vamwe vaya? Ndiva maenda nyamurima manjaniya. Ndewapi? Maipopura chokwadi chenyu chokuti musuya nesoro inesoro. Tambura nekufamba ndichingodzwa nzi ndiri kuchekwa nyora dzehuroi. Apa huroi wacho wanditorudzi kuti ndinozvifambisawo sei. Pese pandafamba ndotosvikokudzwa nzi vana vachatokuramba vakafamba vanenge vachiudzwa nzi huroi. Tatenda hangu. Zvinhu zvinenge zvakanaka. Makaramba here kubatsirwa? Aiwa ndina kutora Makabvuma. Nhasi pane vana venyeri vauya. chokwadi ndadainza wako vairi ndowakwanisa kuuya. Tisimudzirewo maoko vana vacho. Ndo zvandakabata amai venyu nezi. Ndinezuro? Ndinezuro. Ndo zvandakabata amai venyu ndichiti muneshavire kuroya. Nezuro. Muno. Muno. Ndizvo ndiananga aripo. Aiwepo. Maiwepo. Ndini ndakavabata nezuro sekutaura kwandiri kungoita ipapa. Ndo zvandinongoita. Ivo havana kundirambira vakati aiwa idi. Zviri kundinetsawo nekuti ndafamba nekuudzwa mashoko akadai. Asi hatipo mukuputsa ukama. Hatipo kuti tiparadzane. Nekuti hakuna chisingaperi chinoshora. Matangira azvakaita ndomaperera zvinodii. Ndosaka muri pano. Ini changu kuchenesa vanhu venyu neukama hwenyu kuti mugone kuraramawo zvakanaka mangwana tizova neukama hwakanaka. Uyezve kumabasa mishando yemaoko kugarawo zvakanaka kunodiwa mukati meupenyu. Haungagari zvakanaka mukati mekurarama kwako iyo mbereko yakasviba nayo. Chinongodiwa kuti mbereko ikachena chero nepaunoenda unotungamirirwa. Naivo vakuru vanoti paunoenda kandakatombo kwaunobva kandakatombo. Zviro wati mangwana zvizokunakira. Asi ukati paugere pese unenge uchingonyangadza mangwana rive rakadini? Rakacheka. Saka vakomana zvinowanikwa. Asi hazisi kuti muengane pachenyu. Ndo shoko rangu huru chairo. Harisi kuti muengane pachenyu. Chero zvangu ndisati ndapedza kuti tiwirirane semhuri kuti tiri kuenda kupi tichibva kupi. Asi shoko rekutanga nderekuti mukuru anga aigare pfundeka. Pamwe mangwana ndimunogona kupoterawo kwamunopotera. Nosvika wobva wanzwaro. Wazoti chembere waane vana vako unzwa kuti makanga mazoenda kwashumba zvino. Panonetsa. Saka panongodiwa nzira dzakachena nedzakanaka handezvo. Ava mati ndiani vako iwe. Munhu ari parutivi pako ndini. Ndibaba zvakare. Unenge nawawo. Ndibaba wangu. Aiwa ndaisa hangu manje. Handiti munoziva mukufamba mumatare muumbarwe. Mune rinenge richiitika mukati mematare. Uri kuona mishonga iri pamberi pangu iyi. Kana uchinge wapinda iwewo chinotsvaga kuti aiwa ndione kugara zvakanaka. Handiti unenge uchida kubatsirikana. Wakazvibatsirawo gamwanangu. Uri woga wakadai. Hauna munhu wakaenda naye. Hauna munhu wakafamba naye. Wakandozvifambira woga. Uri kupanzwa? Pawaipinda mukati men'anga dzako hakuna munhu anga aripo pane vese varimo kana inde handisipo. Pamwe ndinokubhodokera ihumwa. Hanzidairai zvinonzwika. Kana kwete. Ndomhinduro Kwete. kana muchitaura. Uri kuzivawo here kuti midzi yawakabata yakupandukawo mukati memusha iri kubatsirana? Wakanga uchiendepi kunobata midzi yekwavo?
ndinda umushamwari uchinobari ndiyacho imi hansida zvokutaura nemi zvino ndoda kuti munditsanangurire nekutsanangurira vana venyu toona pekutangira maiendepi kunobata mishonga iyi apa musoro wangu ndiyo ndakabata kushamwari ndichitorowo mushonga wekuti ndichiita urapa ende imberi raki remadzimai raki rekubasa kuzvisimbisa pachako tagumira pazvinhu zvitatu handina kwanichaenda murubanzo here vakweri ngava zvirambire vari papa daidzisa hanzi kuzvinzwa ngavadaidzisa ndakaita wanangu makaita sei ndakaenda ndichiyotsagara mushonga uraki nemushonga wokuzviitawo mukati momusha wokuzviita sei mukati memusha wokuzvisimbisawo mukati momusha pane vanhu here vanorara nevanhu vativa nevarume vasingazivi zviropo kuzvisimbisa mukati muruziva kuti ndiani chirega ibaba wenyu ari papa wakutsanangurire kuti zvinofamba sei kaneni ndakatomira zvinofamba sei kana muchinge manotora mishonga yemadzimai zvinofamba sei kana vatora mushonga wemadzimai ndaikatora mushonga wemadzimai wokuti ndiise wokufamba nawo ndiri muhudumwa homwe uchiita sei madzimai kuita sei mushonga wemadzimai kuita sei taurai neshona inonzwika kurongoti mushonga wemadzimai wokurapa jeko aiwa ubonde ndizvatinoti madzimai obonde iwo ndakatora unodii wemadzimai wachiuyu sunungukai baba nhasi kana makazvipira nemhuri yenyu zuva rekupona handi mazuva tava nemukoma wenyu kwekutanga uyu haana kana kumboti nzve bha tete venyu yanzvadzikai yabva yatiwo bhabha ndakatobatwa huroi sekuri ndibatsirei imimi tauraiwa haisi mhosva kunzi makaenda kunotora mushonga wemadzimai kwete ndozvamakanga notora nekuti zvamaida panguva iyo handizvosi baba saka sekuru vari ndoda ngokupai mukana wekuti mutaurire vana pamataura mishonga mati mushonga welaki mushonga wekudzirira pamba ndopamasiya mushonga wemadzimai ndakatora mushonga wemadzimai kuti muite sei ukuthi ndisimbiso mukati mobonde madzimai ya ipapo ndachitodzoka pane patiri kukurukura pano hauna kuenda kunotora gwenzi remadzimai nekuti iwe uzvisimbise musana kundingumudzano mushonga wako ngorive raki remadzimai ukanga wazochinja mushonga wekwako iwe wakanga uchitora kuti waakukwanisa kuvata nemukadzi waunenge usina kupfimba ndo pane nyaya ndiri kukurukura chii chinoita kuti uvate nemadzimai aunenge usina kupfimba ndo mubvunzo wandinawo pauri unongokoshiwa zvaunoita ugokoshiwa zvaunenge uchiita zvinokoshisa munhu herezvo kana changamiro vachikunyeperai iti muri kunyepa iti kwete vautaura chokwadi vari kuti musati alright hamuchaziva zvaunoita pamakanotora maiti muruda kuita sei nemadzimai ndaida kuti ndiite musha nemadzimai ndiite musha nemadzimai hausiriwo uri kubatwa mushonga iwo mushonga uri kubatwa nasekuru ndewekuti makanotsvaga mushonga wemadzimai kuti mukwanise kurara nemadzimai amusina kupfimba asina kukudai hongu kana kuti kwete badzi dare rapera ndocharikawo ndichienda kune vamwe zvimwe nguva pamusoro zvimwe nguva ipapo ndakatora ndisina kunatsoziva kuti nditsanangurirwe kuti mushonga unodai pamakatsanangurirwa zvamuchiri kurangarira makanzi chii pane zvandichiri kurangarira hapana
muchiri kurangarira dai zvino kana iwe uchinge wapedza mwanangu ndoda kumbokubvunza kuti iwewe ukanga waringidza madzimai kana kuti uri pane mamwe madzimai unonzwa sei Mai manje. kana nezuro kana kuswera nezuro kana gore rakapera kana uri pamadzimai unonzwa sei iwe semunhurume ndikwa makumi Hapana kuzandinonza. unonzwa zvakanaka anenge ari manaka hapana unonyarapa zviri pachena zvese hapana anonyadzisa ndiani anonyadzisa pana anonzi anonyadzisa ndiani hapana anonyadzisa pano kana anonyadzisa mumwe chete hapana nekuti mai akuzopora tibva tapedza dambudziko rese mumusha imomo imwe nemunhu achimbira nezvake mumwe achimbira nezvake tochipedza dambudziko mukati memusha unosvika mwana wangu zvopera haikoko vana vacho hakusati kwasvikwa zvako maitozvinzwa asi ikoko hakusati kwasvikwa zvako baba vari kunzi panyaya yemushonga wavakanotora mushonga wokurara nemadzimai avasina kupfimba vamwe vanoshandisa shoko rekuti mhobobo kana muchizvi gondwa handisi mazvona apati zvamainzwa mira saka ndosaka mubvunzo vari kubvunzwa nasekuru kuda kunzi vatauri ivo nekuti ndivo vakanotora mushonga ende vachinotora nemushonga wavaitoda kuti ndinoda kuti ndigozoita zvakanaka saka pataurwa mishonga yavakanotora ivo vachitaura baba venyu vati ndakanotora mushonga welaki wevakapa mushandisi nemushonga welaki havana kutaura mushonga iwoyo sekuru ndokuzodzoka ndokuvabvuchirangaridza mushonga wavakanotora webonde wemadzimai ndopavakutanga kuchitsenga mukana asi vari kuti mushonga ndakanotora ndewemadzimai ndosati kuti ngavarambe ivo kuti kwete handina kuita sei ini ndiripo zvangu kungovabatsiridza kuti nditakarotidzoke uyo aripo mukubatsiridza chete ndewemadzimai ivo kuita sei asi chatiri kuda ndechekuti vasabvume zvavasingazivi basi Ndipo ndikuedza kutsanangura kuti kuti ndichinatsoziva kuti wokuita unoita kuita sei haikudapo handichanazoziva. kopa makapiwa wainzi ndewekuita sei ngosi ndewemusana Ndakapuwa mushonga womusana wokuita bonde wokusimbisa bonde chete kuti ndichitsanangura kuziva kuti iraki racho rinopinda pazvinhu zviviri raki remusana raki remabasa ndizvo handizvei topatiri kubvunzwa kuti iya kweiwe mishonga yako iyi ndini ndiri kutokuudza kuti uri kuzviziva here kuti iwewe mishonga yako yapanduka kune kumashure kwandambobvunza kuti muri kuziva here vanhu vanovatiwa nezvinhu zvavasingazivi kuti zviri kubva kupi kuti zviri kubva kunani handizvo here zvandikudzokudza ndizvo here nhaye machepero handizvo vandataura pano ndikanga ndatanga kubvunza baba ava kuti baba ava vane kwavakanofamba vachinotora mishonga yemadzimai asi mishonga yavo yemadzimai yakapanduka iko zvino ndio yaakuvata nevana ndo zvandikutaura pano kuti mishonga iyoyo yavakanotora kunotsvaga mishonga yemadzimai vakomana kune mishonga worakira wemadzimai wanga wapedza ipapo waita rakire madzimai saka uchaita sei uda mangani because mukadzi mumwe chete ukaderakire mukadzi mumwe chete madzimai uyu mamusina mukadzi zvino iko zvino muri kuzviringidza here kuti vana vaakufamba kana mavanofamba vachitaurirwa mashoko ekunzi imi muri kuvatiwa nemubereki muri kuzviona mabudiro aakuita dare renyu vari muno ndini ndatanga kuritaura here izwi ndini ndatanga kurireva iwo watanga kutaura izvozvo wakambondiona nezuro wanga uri paneri mumwe ndiani anga ari panera zuro ndimi koya anga ari kweru izwi rake raari kunditaurira mubvunzei kuti une nguva dzavambokurukura kana neni muno here mumatare kandi pane ambopinda mudare nhasi zuva ranhasi kana homwe yangu kwayabuda nako nekwayapinda naye ndichipinda muno mukati mematare muno kusvika mangwana nekusvika izvi mamboiona kuti ya munhu anozvimirira nenyaya yake papi pano handina remangwana kana rinoita kuswera mangwana
ende handidi kuti munhu umbopinda muno wondipangira wodzoka hakwete. Ini ndinoringira matarebani ikwangu sekutaura kwandakakuitai nazuro kuti endai munodedza vasipo pano ndine mashoko nawo ndandi kutaura nasi. Nekuti gamba ava muda kwamuri kuinda muramba muchitenderera panzvimbo imwe chete upenyu haufambi kuinda mberi. Munosvika kupi? Chinhu chafumuka ivo baba ava vaizviti vakangwara nyangwe nenyora dzavo dzavakatengwa munyama mavomo dzirimo ipapa zvokuti zvandiri kutaura izvi ndiri kutaura zvinhu zvichaitika zuva ramasiku kwete mangwana. Pamwe uyo anenge aenda kana kuti anenge ari pamheno ndichataura zvinhu zvichaitika ipapa muzozviringidza nenyama dzavo dzinenyora aikutema nyora ndiya kwaendedzei. Akanditema nyora ndakatemwa ndichiwara musana. Ndiye akakutema nyora? Kwaendedze kuti uite sei? Wokuchinyaradza musana akanditemera nyora. Ndiye akakutemera nyora? Akakupa mushonga ndemumwe? Kwa hiyo mushonga wawaifamba uchiisa pamusha ndewei? Asi ndati ndewei ndiwo mubvunzo wangu ndewei? Mukadzi wako aripiwe? Ndakasiyana naye. Ndati ndewei? Saka kana washaya mukadzi woita vana vakadzei? Kwete. Ndizvo kuite kuitezvo. Abva wasikana munope. Kana uda vakadzi ndikupe ndinavo vakawandisa chaizvo. Ndogona kupangurira vaviri. Kana vashanu kana uchiwada ndokupa. Wosunungura mhuri. Idi namai vangu wanera shava kuda. Hatirambidzi vanhu kufamba mukati mematare munokwanza wazokona. Famba uchipiwa zvinhu zvisingazokukanganise zuva remangwana. Ukapiwa chinokanganisa ndosaka muchizwa kuti mhuri dzinozopedzerana taakudai so. Nekuti mumusha munenge musina kuita zvakanaka. Venye nebaba wanyu chaivo vakakuberekai vakasiya zvavo mumusha. Vakaenda kuna musika vanhu. Vakasiya zvavo. Imi vana moitawo misoro yakadai. Motutsira pamusoro pegumi. Moti munopona. Ndandakamirira nyuchi dzekumusha kwenyu kuti pamwe dzichauya pano zvino handakona dzichiuya be. Dzouya. Dzouya pinayo. Ndandakamirirawo zvekuti pamwe nyuchi dzichauya dzemumusha. Dzichivinga. Dzichivinga nyuchi dzemumusha dzovinga. Hapana dzinovinga ina handivingiki. Handimbovingiki kana iwo wati ndiwe mwana wababa. Hazviri kuti kana uri mwana wababa unozvidza. Rawakanzwa wakatorinzwa ende zvasvika panguva yekuzopera. Ende nyange kwamaifamba ikoko tiri kungowirirana kuti ndozviri papi. Handizivi kuti ndaa munhu wechingani. Asi munhu anenge achingodzata badzi mukanwa make hapana chinhu chinonyadzisa. Zvakatoitika zvakadini? Ngaichisvike panguva yekupera nyaya ipi? Hakuna asingadi ufuma inobva kune mumwe mwana. Mese mukakomborerwa apa. Handizivi anondichengetera chikumwe mangwana. Handizivi anouya achisimudza umwe yakugwara zuva remangwana. Handizivi anouya achiitarira. Asi chiripo munhu ukafamba remanake mumwe akafamba remanake musha unokwirira. Haikona kuti vanhu ipapa vanosangana nguva yenhamo basi. Modi umbosangana pakufara imi. Sanganai pakufara kuti panguva yekuti mukwafiwa, panguva yekuti pamatambudziko, panguva yekuda kutongana tunyaya tusina maturo. Musaone munharaunda kudai kuita udikizo. Uyu kumuona kuita udiki kana nyaya zhingi yakutongiwa mukati memusha munonyepa mukuru munhu. Anogadzira ipasika mukati hemeni. Kutonga hakuna munhu anomukurira kutaura. Kana munhu anomukurira kumutongera kuenda mberi. Mhino kana chibhodoka ipa. Hunde vari kubhodoka ivanti hunde.
muri mukuru pakutaura. Ya pakutaura ndinoti. Vanotonga baba vamunhu. Asi kana mamunokumatare amuchataura. Havachataura. Amakuti handichanyatsoziva. Taurai kuti matitaura munoita kana muri kwamutoko. Muchitonga muri dzenyu. Wakupfimbwa manje. Asi kana vari kumusha aiwa. Shasha. Munhu wekuti zvese zvangoitika vanogara vakabata pembe. Uya ndobva zvazodai. Ndobva zvazodai. Kwewe zvako izvi zvaurikusiya zvirikutongwa nani? Nhasi ndiri kutonga iwe. Najaira kutonga wangu. Nhasi ndiri ndida kutonga iwe. Nhasi ndiri ndida kutonga iwe. Uchemadzoro. Matongira avanoita vamwe musaite kutamba. Sabhonga namambo chaanogara pasi kuti nemiri wavainamiri akadai vaseka vachinge vamira kudai sokuti zvakazodai ndobva zvazoti pamunhu avakomana nhasi ndinda kutonga iuzvaita kutonga vanhu idzwai mumadzimai kwaitonga aiwa matara asingasekwa akaoma toita tichifara kahukama hwedu toita tichigadzirisana ipapo toita tichigadzirisana zvedu ndiani amai vari parutivi ava kwaiwai madzimai maviri imimi uyai nechepapapa vasikana swinderai kumaturo muri vaviri nevava iva vari papa penderayo hetimbotanga uchingamizana nemachemberi asati achingamidzana nawo machemberi bereko temika makaita kuti mubereke mhuri kudai somumusha mavairangara izvo hawa tinozvitenda chaizvo mutumbo wenyu munoerei mambo yemi shumba yaita sei timbonzwai kwenyu hani vanga muchitaurai vamwe tinzwei kwenyu kwari shumba aiwa ndiwe kwashumba ndizvo zviri kwashumba zvitauri aiwa hazviitika utaura zvekwashumba wakushaisha makataura zvekwamukanya musi ununu ndakatarisa pasi wakudautaura zvekwashumba sei zvekwashumba ngazvitaurwe mbuya makambofambawo mukati menzvimbo dzematare kana kunobatsirwa munoziva here kuti mune jambo rekupomerwa kana kuti munoti munopomerwa munoti munopomerwa kuna akambokutsanangurirawo here kuti imi makatemerwa nyora dzisingadi chakanaka pamuri yavo kuna akakunyatsokududzira here kuti makatemerwa nyora dzekumuka usiku tinozvitenda mbuya munodzidawo here kuti dzibviswe nyora idzodzo zvino zvamakaudzwa nzi makatemerwa nyora dzekumuka usiku makaitii ende mandifadza chaizvo hadzi kwashumba dzoverwa manje isai manjani vashumba hatitenderera rache uriko here muzukuru warinzwa here shoko muzukuru ndatenda nai munarambowo kamuchitira nharana shumba o madzitete adani anobva angogamuchira anongodaira ipapo ndinoroya kupfuura munhu musadairi hatisi kuchichidzirwa nyadzi kwedu aiwa zvinotendwa ambuya mukugara zvenyatsosunungukai zvenyu hapana chakaipa asi bviswai nyora dzekumuka usiku dzamakatemwa kubva makare kubva mukati medzinza rekwenyu muchizonobatanawo nevekudzinza rimwe revatorwa vari muno napanzwa saka munofanira kuti mubatsiridzwawo panhau dzipi idzodzo ndirive chingane kukudza izvozvo
wechina ndiri wechina cheniswai muchenurwe hunge muchitenda Ndinotenda. asi ndati gorokotoi handina zvakawanda hambuya ari pamberi tototi tipache pamwezvo mutumbu mati ndiani zviya ndiri kuona kuti mune ropa rimwe chete nevari muno saka tinongotaiwa tichingamidzane muchembere zviri kuitikawo mukati memusha wenyu muri kuzviona zvakanaka wa izvi hazvina kunaka zvino zvazvisina kunaka ari kugotsi kwenyu ndiani wenyu mukadzi wangu mwana wangu kwari kuseri kwenyu mwana wani uyu ndatanga uyu ari kuseri kwenyu Wese wazukuru. vese muri vana wani Wekutanga. veava ndo baba wenyu Eh. ava zvinokudzwa zvino imatete makagara pano padare muri kuonei kana kuti mafaro kusvika pa muri kuona kuti misha yenyu hairarikei kufamba kwezvinhu munopanzoi oraiti inini ndiri wechingani kukutaurirai kuti imi muri kupumwa uroi zvanzi mubvunzo wachakambira ndiri wechingani kana muchiri kurangarira kungokuudzaiwo munogona kunge makaenda kana kugumi kana 20 asi muri kurangarira vana munogona kungoti imi muri wechitatu kana wechina kana wechishanu tinotenda kupumwa chii muchinzi moita sei munoroya makambozvibvunzawo here kuti chii makambofambawo here kuti munobasiridzwa panhaurwa yamunenge maunzwa iyoyo chikonzero chii kuno masvika sei vana venyu ndevapi vakati handei chikonzero chiri mukati memusha wekwenyu makakura vana vese vemukati memusha imi hamuna kuenda kunozvitorera nemaoko enyu mazvinzwa hamuna kwamakamboenda kuti imimi muri kuenda kunotuma kuti ini ndoda kuroya handina kuti hamuna kwamakaenda tati hamuna kwamakaenda muri kuudzwa muri kuita zvokuudzwa ehe kuita zvokuudzwa nzi muri muroyi ndida kuti mubviswe jambwa risingadi chakanaka pamuri ipapa mabviswa jambwa risingadi chakanaka ndoda kuti imimi mega muno kana makarara kana chero muchifamba munombonzwa here mazwa ntaura munzeve dzenyidzi kana kunzwa kunanairwa kumusana kwenyu hamusati manzi imimi makadya munhu mapanzwa asi ndoda kuti mucherechedze maitiro amunoita chero makarara ina handisi kutaurirai zvinhu zviri kure ndati muri muroyi ndozvandikutaura pano mungatadza kuzviziva kuti muri muroyi ini ndinozvitaura ini ndinozvitaura handimbofi ndakavita muri kupanzwa here mwanaki ini ndinozvitaura handimbofi ndakazvidipa ndiko kuti muponi mapona mangwana toti gorokotoi kana iye musika vanhu anofara zuva remangwana musha wese ukasara wakachena toti manazvo notaura kuti ndini ndoga musati mauya kuno hamuna kufamba kwamakafamba mukasvika mukazviudzwa izvi pasina mwaka pane mazuva mangana pane mazuva mangana amafamba izvi hapana mazuva ka makafamba here mazuva mashoma apfuura aya dare iroro rikanobatwa zvakare tete makafamba here mazuva mashoma apfuura aya dare riri kutaurwa nasekuru pano rikanobatwa hamuna kufamba hamuna kufamba ndo mataura hamuna kwamakaenda iko zvino
moga. Mwari chai. Mwari anobatsira anozvibatsira. Kana akava musika vanhu chai anobatsira anozvidii. Nyangwe kwamabva uku muchiita mutunhu wekwamabva uku. Dai ngaangori Mwari aikubatsirai makabata shai murumba. Mwari ndiye anotokusanganisa neanokubatsira. Handizvo? Makatipeserera mbuya muchinotsvaka henyu kuti mubatsirikane pachenyu. Zvisinei nevanhu vese vandiri kutaura muno. Sori ndakunyadzisai pane vanhu. Asi haisi mhosva. Haisi mhosva. Muri kunzi makaenda kuti munobatsirwa. Ndati makaenda kunotsvaka uroyi. Ndati makaenda kunozvibatsirwa kuti mubatsirwewo pachenyu. Nekuda kwezvikonzero zvamune muchisangana nazvo mukati memba yenyu. Munowo makaenda naye. Makaenda mega. Makaenda mega ka? Saimanja. Azvityisiba. Matare hafi akachinja. Ini ukaona ndakunongedza ndatokunongedza ende kunovira titesi. Handindi. Handimboindi hana kwandinoenda ndine nharo dzimwe dzekuti kana Mwari nevadzimucha vambodzivi. Hana kwandinoenda. Ukaona watopinda pamunongedzo wangu, uri pamunongedzo wangu. Hautizi kunoda kuti zoini. Koma mafambira rakaipai. Kwete. Munofambira rakaipai. Makafambira kunogadziriswa matambudziko enyamuri kusangana nawo pamhuri yani. Zvino hatina kuti makaenda kunoromba. Zvino zvamama akundirambira mwe. Zvazvakudii. Zvii zvamusina kufambira. Mafambirei. Tichitsanangurirai umwe dzenyu dzinzwe dzekutsikana. Ndati mafambirei ko zvamakafambira musure. Ndati mafambirei zvamakafambira ipapa apa. Dambudziko rakaita kuti mufambewo semudzimai kuti regai ndimbofambawo ndinzwe kuti chii chanetsa rakanga riri dambudziko reiko? Dambudziko rangu randakafambira mumusuru idambudziko rokuti chiko chaitika mumusha muno. Nechingani? Chitatu. Hazvizo here uko? Zvanzi naChangamire, musati mauya kuno imimi mama Mamposa. Mazuva mashoma shoma apfuurayo makatombonofambawo muchinobvunzira kuti dambudziko riripinda mumusha medu umu chii? Makati hayaya makatsenga tsenga mukana. Asi mazodzosa ndofunga ndangariro mukaona kuti nemusi wechitatu makaita sei? Muri kuzvinzi wakavemhuri. Asi mubhuya. Asi ndambovati manje vakati aya pamazongotaura Changamire kuti aiwa hamuna kunge mafambira kunotsvaga mushonga kana kunoromba. Ndofunga ndo pazongoti pazovasunungura kuva kuti zvino hama dzangu dzikanzwa kuti ndakaenda ndega. Ndakafamba. Ndinobatirwa demo nanangara. Hakuna demo rinobatwa nekuti hapana chavangoenda kunofambira zvakaipa. Mapanzo ambuya. Asi hambuya kufamba henyu. Munozvigona asi. Kufamba. Muita kusanganisa muzinanga mapostori ayo. Munofamba henyu asi. Kufamba henyu munofamba. Kuda kupona Changamire. Hayi munoda kupona. Munoda kupona kufamba munofamba haiwa. Zvine zvakanaka hazvo. Angasinganotsvaga zvavo kufambira yavakadzi. Haiwa. Pari ndoti goro kuti vapwere angu Matare pane vanhu vandanga ndichidakwa. Ndinoti goro kutoi kune vane zvichemo nevari kutambudzika nezvavari kutambudzika nazvo pano patsime. Musha hamusi kuita zvakanaka. Vana vapera kuita marombe. Musha wapera kuparara vanhu. Misha nemisha ichichanyirwa nezvinhu zvakasiyana siyana.
vamwe vana vachitadza kumisa misha yavo, vamwe vachiwatiwa nezvinhu zvavasingazivi kuti zviri kubvipi, vamwewo ndevamwe vanoti chinobatikwa mukati memaoko hakuchina kwachinoenda, vamwe ndivanoto vakavimbiswa nemunhu chinhu hachigoni kuzadzika, vamwewo ndo vane jambwa chairo rekuita kunge vakazora tsvina ivo vasina. Asi pari zvino utenda neutenda mukati memusha uchirimo uchiri kutenderera, asi pari zvino ndotaiwa gorokotei vanhu vanda vachidada kwedza navo. Amen. Robert kana uchine mubvunza ivo ndo vanotobvunza nhasi. Titange pana baba. Nhasi ndo pana baba. Baba hangari hanzi nachangamire mune mubvunzo here kwavari maererano nezvabuda mudare muno kana matambudziko amuri kusangana nawo kumusha kana kumhuri yenyu kuvana vamakabereka? Chandinobvunza inini ndechekuti kukura kwangu kwese vana vangu nandine shungu yekuti vaitewo zvinobuda zvinonovasikana varoorwe, zvino zviri kuramba zvichiite zvisingaite nokuhara kwandinoitawo inini, kutetemeka kwandinoitawo ndikusaziva kuti zviri kubva kupi, kana kuri kuti iri mishonga yangu yose handichaidaba, handichatobata baba nemushongayo, ndikuzoona kuti mushonga ikaibata inokuitei, inokunyangadzira mhuri. Haya, ndinotenda. Ndiri kuona zvimwe zvamazotaura ndodare ratotangwa kubva pano muchipinda muno. Matambudziko evana venyu, minyama, kusavaka misha, kusaroorwa, mabasa neminyama. Mubvunzo wandingangoda kuti mubatsirikane pana Changamire ndewekudedera kwamuri kuita wekuti urwere hwandinawo Changamire uri kubva nekupi. Asi zvimwe zvamabvunza zvezvi ndodare riri pana. Vataura nezvazvo. Ndizvo here vana? Zvanzi vakuru vanoti aita zvake ndiombarume. Ukaona munhu anobata risina kujika, mangwana ndinotonzwa urombo, uyezve handidi kutaura mashoko mazhinji, asi chimwe chinhu chandambotaura kare ndambochireva ndikati ive ukama murume ari kurwara neimba kana muchinzwa chero shaya dzake mataurire munhu ari kudi ari kurwara, ina handichatodi kunyanya kumushungurudza munhu ari kurwara, asi kurwara kwavo inyaya yemabatiro ani avo nezvavaiita makare zvadzoka kumuridzi. Asi zvadzoka kumuridzi hazviregeri kuramba zvichishanda zviri mumuri. Asi ndani chikumbira kuna musikavanhu naivo vari pasi vairangara vavaedzerowo makore mazhinji ekurarama. Kamba nekuti ravataura havo varireva kati hataa tichikurukura tanga tichikurukura, asi ndambotaura kumashure uko ndikati mazuva ekurarama ari kudyana. Ndipo ndinotaura vazhinji vese vachirinzwa kuti muzvizivi, asi ndosaka ndapedza ndati iye musikavanhu naiye vari pasi vanangara kwakuchikumbirawo mazuva mazhinji ekurarama ari pamberi. Vangara vadiki mune mubvunzo here kuna Changamire? Mubvunzo handina hangu kuna Changamire, asi ndiri kuti dai wandibatsirawo zvachibva mandiri zvaiitika zvese zvachibva ndabatsiwa vazina wangu varori handitika aya icho chikumbiro hausi mubvunzo. Rega ndiende kuna Tete. Ndevapi zviye? Tete mune mubvunzo here kuna Changamire? Kuna Changamire dambudziko nderenyuchi dziri kumba dzisati dzabva, uye pamufa akafa uyo haanawo here zvaanga akabata? Kwete, akatofirawo mara. Saka tikumbira panyuchi idzi tichadzoka dzichimira sei musha Changamire? Tikuenda tese. Mazvinzwa? Musanyanya kunetsekana. Mabva kupi zviya?
pane zvinhu zviviri kuenda tese kana ndichakubudza kuti muita sei. Saka musanyanya kudzidzikana. Mumwe mubvunzo. Pane vamwe tete here futi? Mubvunzo kumhuri yangu chaiyo yandakabereka iyo ndine vakomana vana. Hapana kana chinobuda kumabasa kuti akawana mumwe chete vamwe vese vatatu ava havana misha. Ndodambudziko rimwe randikutotambura nemhuri yangu. Uye ininiwo pamabasa ekutobata ndiri munhu anobata mabasa emaoko ekuti ndinotosona maruva anoenda kunze kwenyika. Asi varungu vacho vakangomirawo kungomira kuti zvichifamba hapana kana basa rinofamba. Tabva neko. Ndichaona zvekuita navo. Ndinokubatsirai mese vakomana mazvinzwa. Hapana anosara kubatsirwa. Hapana anosara kubatsirwa. Ndichakubatsirai chaizvo kusvika pamunoda. Ndinokubatsirai musanyanya kushupika tete. Hakuna mumwe here? Pana tete here futi? Ndikukumbirawo kuno mhuri dzangu dzakaberekwa nomuroora wangu. Dai dzaitawo musha tichigarisanawo mune zvakanaka. Neiwo vakomana vacho waito waroora tichigarisanawo mune zvakanaka. Dai matibatsirawo ipapo. Muri kunangwa here? Tete muri kunangwa here nevazukuru? Aiwa vasati vanondinanga ba. Handitika. Alright. Varikukunanga. Ndo pari kuchemerwa kuti tigarisane zvakanaka. Zvino kana musinganangani chimwe chamukazoda kugarisana zvakanaka chii? Aiwa, kutaura kupa chikuru. Muroora. Amai rachewo mune chimubvunzo here kuna sekuru? Pamusoro uyu. Ndinawo mubvunzo. Pakugarisana kuti kuita kumba. Ini ndakasaya mutsvairo wangu. Wakaoneka uri paguwa rababa. Baba varume wangu kumusoro. Noana vaitofudza muona kuti tsvairo maitsvaga yekukicheni. Ndaiona panakuwa. Pandasaya rusero rwangu kwemwedzi. Chisero ichocho ndakachisaya ndakazoziva natete wavo kuti chiri apo papera mwedzi. Ndobvunzo wangu kuti zvei zvakafamba sei. Ndisirewo mama. Haiwa zviri munzivi. Zviri kunzvika. Makashaya mutsvairo. Mukashaya chitsero chenyu. Mumba. Mukachiona chaakumakuwa. Wati zvara wenyu. Mutsvairo. Mungatadza nei imimi kuti chitsero chenyu nemutsvairo uwanikwe wakumakuwa. Uye mune shaviri urwe. Zvotadza nei kuwanikwa kumakuwa zvinezvi. Zvei zvaenda sei. Hatizozivi kuti zvine zvaenda sei. Handiti ndimi munenge muchishandiswa muchipinda mukati memusha wevanhu kuti poshiwo vanoroya. Imi mune upenyu hwenyu hwokuroya futi. Zvinotadza kufamba zvakadani. Kungaita ana angatore mutsvairo nerutsiro rwemuroora kunoisa kumakuwa. Vapenyu vari kuzvinzwawo izvi. Muri kuzvida here zvinhu zvacho? Handikuda kuziva kuti zvei zvandaenda nani. Takazozviona takatodzinoo maprofiti zvirasei. Asi ndoada kuziva. Makazorasa here? Aiwa, kana makarasa zvakanaka. Mashandisirwo amunoitwa mukati medzinza irori zvichibva mukati medzinza renyu ndo zvakaendesa mutsero nemutsvairi ikoko. Asi chimiro chisina kujeka. Nokuti pachenyu mune muchinongedzana kuti ningi ndiye akaendesa rutsiro, ningi ndiye akaendesa mutsvairo, asi chimiro chisina kudini? Hachina kunaka chimiro izvo. Pachidimbo handichanyanya kutaura zvakawanda pamusoro pazvo, asi hazvina kudini? Dzimwe nguva zvinoputsa ukama upenyu. Badzi. Gaisei matamba. Tochenda kuvana? Handisati ndapedza. Oh, ai. Goya kufa kwakaita baba mudiki wa. Panhamo pacho paitaurika kuti nini ndavaisa pachakani. Baba mudiki wa. Vaitaura vacho vari munhu. Vanhu vaitaura panhamo ipapo. Vaitaura vacho vari munhu here? Teta vaitokavira vakumaviledzo vana baba mudiki. Vachiti zvakataurwa kudziva wavo ndo vari kudachiana nokuti vakatanga kuda kuuraya vana vavo vatatu. Vakazoda kuuraya munhu wavo kusunungura nyasi zvaiswa apo. Zvakatodzi zvakabatwa zvichitaurika. Saka ndakazoti kuna baba chifambai mundonzwe chaja mwana uyu. Vakati hatifambi tinonamata. Tete ndo vaitaura? Aitaura ndiani?
tete waitaurirawo kumavhireji kuti ndima akajika baba mnini kuti zvakataurika makabatiwa chidziwa wawa ndio ari kuda kuuraya murume wawa wakada kutanga kuuraya vana Ai, wavo wakambuya mbuya inini ndoimba tichitaura muno mundavaudza kuti ambuya vanishavire kuroya muri kuzvinzwa ndindazvitaura inini pano ndindazvitaura inini ndindazvitaura muno munoziva here kana munhu ainishavire kuroya haatadzi kuzivikanwa asi miromo yenyu vakomana chengetedzai ukama hwenyu mangwana muri kumanzwa chengetedzai ukama hwenyu hwei ende musiye pemangwana zvokunzi munhu iye anishavire kuroya ndiye akazodya nhingi mamone hachidya siyanai nazvo izvozvo hamuna kumuona achidya munhu vatorwa ngaisei matambo nozviparira nguo vatorwa ava ngaisei matambo vakomana muri kuzvinzwa muri kurava vese mutorwa mukati memusha asi shoko randangotaura pekutanga ndiroro hariferi akachinja asi vatorwa imi makaroora vakadzi venyu mukati medzimba hachisiricho nyaya kana chijangano chekuti munofamba muchitaura zvinhu zvakadaro kumuroora kwete imi vakomana muri vana pazviri hamudzipindiri nyaya dzevaberekisi dzinokwanisa kupindirwa nesu madzisawira chero ini sawira wacho handikwanisi kupinzai pano pisa pandoziva kuti mangwana mukabata moto muri kutsva kwete pandangotaura ipapo ndoimba munhu wese apanzwa ina handivazivi asi ndangosvika vanongedza saizvozvo zvimwe si zvavava kutaura izvi kune vana aiwa ngaisei matambo izvi havasiriwo vakadya munhu wacho iyi zvapera sununguka yemurora hamusiri makadya baba mnini kuvana pana ane mubvunzo here usi mubvunzo shuwawo kana kwasekuru takatobedziwa nehanzvadzi dzavo vachiti ndizvo zvamakaita kuna hanzvadzi vangu saka ndakutotora hanzvadzi vangu tikatokumbira kuregererwa kati munofanira kutotenga mombe tikutoda mombe asi ndaudza bavamwe vangu ndi hanzvadzi yavo chaiyo chaiyo yakatidedza nekuti wane dzimba mbiri ana mainini navamwe vana bangu vangoti inini hanzvadzi yavo ndindangokudedza isu vazukuru vangu kuti ndikuadvhaise kuti dambudziko renyu romakanda voto vangu varipo panhamo pacho vachinzwa nyaya yacho saka vakati ndatoda kutora hanzvadzi yangu saka munoti sekuru vakatadza here havana titori pakutsvaga tibatanidze titenge mombe yacho asi havaigona nekuti vana hamufaniri kutaura mazwi ivayo ndizvo isusu tisinotenderwa kutaura izvozvo nekuti tine usawira ende vana hakuna mwana anopindira pamatara akadai asi mombe mutototenga zve mombe ngaitsvake ende kana dai muchitogona mabatanidza matenga vachiri vaperi movaripa voiona vosunungurawo mwoyo wavo kuti vana vangu zvechokwadi kutaurika munogona kunge musiri mivana makataura asi takataura kumusha kwani kwenyu motengera mai mombe vosununguka kana vachida kurima kana vada kudya kana vada kutengesa kuti votibhadhira masukuzvichikwavarisa handitika kuitira kuti zvisazonetsana jamhepo pane ramangwana ndamai venyu vanokusunungurai handi ndosaka vatoti ngatifambei kuti zviite se kumwe kutsamwa chaiko kunogona asi musazonzo musateerere mashoko avo ekuti regai kundiripo handitika zvinokunetsai mangwana yanogona kuona kuti vana vangu hapana chavari kuwana zvakazodai dai vachiregai vana vangu tese tsvagiridzai muripe amai nekuti vakananga horoi mumusha medu handiti tatiti mumwe pana ane mubvunzo here kushanda nongokuremera kuti washotesa kana ukawana boyfriend racho rinokuvimbisa kuti ndokupata shoko kana kuhodhera chakati hapana chinobuda ndosaka uri pano muzukuru ndakatobva nako hangu kwese ikoko ndosaka ngo wachinzwa tichikurukura kuti vamwe vana vagone kuvaka misha inoita chimwe vamwe chavanoimbiswa hapana chinobuda ndizvo
ndosaka muri pano. Mumwe mubvunzo. Mubvunzo unoda kubatsirawo pamunhu wangu uyu. Mwari mwesura yanga angooma makomba aya asisati twasuka achinzwa munhu. Uikarapo. Pamberi pababa. Hakwete mari mwezuro. Pamberi pabamuni baba. Uyu. Uyu kawo. Uyu kari papo uyu arusimudza ruko. Iye ndakamona nezuro iyi. Ndakamona nezuro sezvo anga ari matare emusha asi ndakamona nezuro kuti mwana munhu wedu. Anoterwa aizvo hazvisi zvimusha zvazvekune rimwe rusi. Tinoita kubatana nevakavanda ipapo. Asi anobatsirwa zvake. Pamusoro iyo ndine vana vangu ipapo kana kuya kubata maoko havasati vawira. Imi muri chii apa? Ndiri mwanasikana. Okay. Mubvepi. Saka vasati vatoya kubata maoko. Uyo anenge achitaura kuti ndiri kurota ndichidzingirisiwa nenyoka. Ndichida kundiruma. Saka ndoya sei kubata maoko ndikafa ndarumwa nenyoka iyoyo. Vari kupi vana? Vari kupi vana? Mumwe ari mukungota fosi, mumwe ari kokusenda. Saka nyoka dziri kuvadzingisa dzichibva pamusha penyu pavanenge vachirota? Alright. Zvakaoma. Sekutaura kwataita zvemukati memusha. Ndemba inini nhasi hapana asina kumbonditendera zvandachitaura muri. Tapedza batarizo. Chazara kubatsirwa kwenyu. Pana ane chigumbure mumweri. Pana ane chigumbure mumwe. Ngaachitaure. Ane chigumbu ngaachitaure. Nekuti chero varo vabvuma nyaya dzavo. Nekwaziri kubva mukazvinzwa. Vakati vada kusunungurwa. Zvokutoti vaya vane muromo inotaurisa kamogona kutonotaura kutoti taivapomera zvavo mhosvaka hapana chavanotoziva. Zvino basi tokozva kuti kana zvanaka kudai hamutauri. Muda kutaura chakaipa chete. Munganotaura here kwamutoko kuti taingovapomera zvedu mhosva asi vakacheneswa. Muchanozvitaura? Aiyo, pamanyarara. Saka chiripo ndechekudai so. Mirai tete musati mataura. Munhu wese ari munhu ane dambudziko raari kusangana naro mukati meupenyu hwake anobatsirwa. Handimi kuzvinzwa. Handisi dare rekuti zvimwe senge vanasikana toziva kuti munogona kunyara kutaura zvimwe panani munana baba. Kana yanguva yekubatsirwa sunungukai kutaura kunani ana madhuva mubatsirwa muenda nemishonga yenyu. Watiri kuda mubvunzo chaiwo kwete zvichemo. Mubvunzo unoenda nedare remusha miri riripo pano. Pana achitaura pavanhu vana vakadzi vaviri vanhu vaviri. Pana achine mubvunzo here kana asina kugutsikana kuti sekuru apa hamuna azonyatsoti ndine mubvunzo wokuti. Inini mubvunzo ndinawo panozvomusha. Handina kunatsaudzwa kuti chakadya baba munini wacho chii. Manga makateerera? Muroora zvei. Chanetsa chii. Nyaya tataura hamuna kuinzwa. Vanhu vemusha hamuna kuwanzwa. Imi ndikakubatai henyu uroi mukati ndiri vechinaka ivo. Ava ndikavabata yavo mishonga ava vakati hongu ndizvo zvichangamira handichaidi ba. Vana vangu vari kudai handichaidi ba sekuru. Inyepa. Asi zvavanodaira. Imi hamuna kunditaira here. Hamuna kunditaira. Mukati nye. Zvapere. Batirapera. Tete, muda kubata muro neruoko so. Kuti muda kubata muro neruoko kuti wabatwa ndiwakadya baba munini. Ndozvamuri kuda here? Waiwo ashungu dzenyu ndiri kudziziva nekuti ndimi mainzi makadya. Saka makuda kuti akanyanyodya wacho cheche. Akanyanyodya. Vachitobiswa shavira uri kuruya, awobiswa shavira uri kuruya, awobiswa shavira uri kuruya, awobiswa mishonga yavo yakabata, awobiswa mishonga yavo yakabata. Zvapera pana aramba era. Hapana. Pana aramba wana rumu. Tapedza. Hai vedu. Pana munozwa kuti nguva yese dai mungwa vamwe chatopedza waedza kaiso. Ito tisinga wanga wasara kumusha. Dai mungwa kuti vamwe tichapedza kwaedza. Kwaedza vachiramba vachita sei. Makungosvika mangobvuma. Homa. Anti aiwa. Tinozvitenda. Ininiwo pamusoro endando yangu.
ndiri pano pandiri kufamba ndizvinzi pane mudzimu uri pauri. Hayo izo dzemudzimu ndichazozitaura. Saka wari muno vana vari kunditi kwai muchazouraya vana vangu. Zviri kundinetsa, zviri kundibata. Muchauraya vana vanhu? Vana vachazobatiwa chidzimimi zvamuri kuita. Vari kudii kutaura pamusoro pevanhu vandari ndichitaura nezvavo muno. Vangu vaidi kuzvireva pamusoro pevanhu vanyatsonzwa vaitaura nemuromo wavo kudai. Vari kutaura ava ndana chiremba, maprofita kana kuti hama dzenyu? Pano pandinoenda kuchechi ikoko vari kutaura kuti. Mazviona vari kuti siyanai nemudzimu wacho? Ai vari kutaura deo vari munomu. Ndo pane mubvunzo wangu. Nazvo zvamurikuita hazvisizi. Saka patauya asi ndambobvunza hangu mubvunzo pamusoro imbenida kudi. Kana vari munhu vanga vachitaura zvavari kutaura izvo nemavinga amaita pano muchisvikobata zvinhu zvese zvamanzwa munhu achitaura nemiromo yavo kwete zvekunyepaka. Apa pane munhu anobva achitaura kuti ndezvekunyepana yamadhodha. Pane anobva achinzi ndakaudzwa zvakati mune munhu achimira nenyaya yani achizvipindurira oga. Saka imimi chinonzi mudzimu regai ndibva ndakutsanangurirai vanhu vari muno. Kana munhu aine chikaranga chake tinomirira chikaranga chake kuti chibude. Muri kupanza? Chikaranga chake kana chinge chabuda ndo chega chinotaura kuti izvi neizvi neizvi. Chichienda chikaranga kuti ndechemukati memusha upi. Uyezve chikaranga ichi chiri kuti musazongotanga henyu kutambira chikaranga musati maziva kuti chikaranga ichi chiri kuriva chikaranga chakadii. Nechemumusha medu here chikwambo ingozi chii, mishonga here yakabatwa nana Sorojena ava kana kuti yakabatwa nevava ndeanani. Muri kupanzwa? Hatitende hedu dzimwe nguva makanaka, dzimwe nguva munenge makatiri svei. Nekuti hamuna chamuri kuziva kuti zvinenge zvichifamba sei. Dai vanga vari muroyi kana dai vanga vaine zvinokanganisa handiti apa dai ndapedza navo. Mukaona pandapedza nevanhu vashanu vakomana imi. Aiwa ngaisiye matambo havana chavanoita chakatadza pachikaranga chavo. Icho chikaranga chavo nedzimwe dzenguva kana chiri chechokwadi chinoyambura nemi nemi. Ipapa apa dai ndandiri munhu wemukati memusha wenyu inini ndiri kuzvichenurira musha wangu. Handiti maindirumbidza kasingaperemi. Dai ndandiri mudzimu wemumusha menyu mainzwa sei pane zvandaita zvanhasi? Mainzwa sei? Dai ndandiri mudzimu wemumusha menyu zvandaita zvanhasi mainzwawo sei? Saka ngatisatuke midzimu yakakosha. Zvaakureva kuti mudzimu here kana kuti chii. Kwaakuda kutangiwa kutsvakiwa kuti mudzimu here kana kuti chii. Imi wapenyu mese muziva kuti mudzimu here kana kuti chii. Hazviiti zvekutaudzana nepamuromo ndezvekuita kuona nemaziso. Yenyu chaivo munogona kutaura nemudzimu wacho kana uchibuda. Handizvo? Kana usingabudi unoshanda wonzo ubude. Muziva kuti mudzimu here chikwambo here ingozi. Muri pamushowo paasawira. Muchiringidza kuti chii chiri pane hama yedu mangwana mugotenda. Dai wari mudzimu wakaita sei zvandiri zvinozvi nezvamaita nhasi. Ndautosekozvo. Saka nhasi munotiine matara angabata pazuva ranhasi. Ndikutonza kuchenezera mukati kana kuhwala kwaunobva kwatopera. Handiti aiwa zvinotenda. Aiwa ndinotenda chose. Kune dzimwe mhuri dzakaoma dzekuti vamwe vanoramba zvavanoziva. Zvavanonyatsoziva chaizvo izvo asi vanozviramba. Asi pazuva ranhasi vasingazivi kuti kuramba kwacho kune kuchinonotsa mhuri dzavo kuti dzione kufamba uyezvo zvinokonzera ruvengo kumhuri dzinofanira kunge dzichichengetedza vabereki. Kuvapa chekudya, kuvashambidza, kudini, kuvashongedza kuti zvinge zvichifamba zvakanaka. Asi vakweguru kana vataura neni kudai vachitendera nyaya dzavo kuti idziidi izvi takazvifambisa takadai. Akwanasi ndiri mufaro. Ndiri kupembera chose chasara kutanga kwebasa tozoona kuti
aitawo basa arorwa apindewo mukati memusha aitawo chakanaka aitawo sei chinhu nechinhu chine mawambo gauri rinobva kumasuriro ndafara hangu ini rodei vachipuhwawo mugoyo wavo akona kukurukirwa nemunhu ndoramba uchindosenza mari tipe mari gogo vanhu vanonamata era mbaimba yechimbo chekuchechi kwenyitenzo muchimbutirana kutirana ikoko hatichada karirai chaizvo muchimbutirana ikoko zvatopera ipapa hatichada ko hatidi matara anoparadza musha zvo oda matara ekusiya musha waka nyaya yakaitika kwaya ndakanga ndichingoni atikumbirana aiwa mana Ndakafamba kwakawanda tichidzi mombe chiya sitoda kungotenda kwamuri For these and more stories, tune into Zim News Bit TV with Robert Tafumani.